mainini vamwe mainini vane chimuti saka takakwanisa kubata mudzimai wangu kwamainini kumusoro yavo mainini ndobvataza undu wavo saka ivi ruoko rwake rwekuleft ndokubva atibata zvona saka inini kuti murume azvaishiwa ndakamuruma nekuti ruoko rwake right rwakanine ndikakwanisa kuzodaiwo robva rwaya rwega nekuti ndakabata vanhu so uku ndichida kurohwawo uku ndakabatwa chi uku ndakabatwa zvo zvechiva ndinobvuma ishe kuti kuruma ndakaruma ndopamusaka wokuti ndakange ndabatwa inini ndinotsanangura nyaya yangu. Uyu murume uyu akanga ari chikomba changu yangofanana neboyfriend, saka zvadaro ndofunga taigarisana, ndainge ndiri pamba pekuchengeta ndopataigara naye. Saka zvadaro mumwe wangu akatanga kuti agumbopanze kumbomupa, saka ane mudzimai waifambidzana naye. Ndobva ndazvibvunza kuti ko ndizvowo here zvamuri kuita. Akataura kuti mukadzi iye ane chimiro, inini handina chimiro, ndakabereka dhoo kumashure kwangu. Saka zvadaro mumwe wangu aenda kubasa, pfuma yake ndakange ndisaiona. Semunhu wacho aenda uye achienda kubasa, pfuma yake ndisingaiona. Saka paakandiudza kuti inini ndakabereka dhoo kune uye ane chimiro, ndopandakaona kuti hatichakwanisa kuwirirana tichigarisana. Semunhu akanga asina pfuma yanga achauya naye mumba, ndakabva ndati aiwa, inini handisi kumba kwako, ndiri kumba kwangu. Iwewe ndotoita se otobuda pano oenda kumudzimai wako ane chimiro, indosara hangu pano nekushaya chimiro kwangu. Zveshuwa mumwe wangu uyu akabuda akaenda. Asati abuda kuenda akandibvisa bhutsu dzandanga ndakapfeka nekutora dzimwe bhutsu dzandanga ndinadzo. Mukugara mutatane 5 years tichigarisana, saka igaroziva kuti bhutsu dzaunenge wakabva nadzo kumba kwenyu kana dzaunenge unadzo dzinenge dzatoparara. Saka iye akabva ndibvisa bhutsu idzodzo, akatonasawira wangu ko mukubvisa bhutsu idzi mati dzizoita sei. Akataura zvinani kuti nditopisa pane kuti iyeyo aite seadzipfeke. Saka inini nekuona kuti mumwe wangu pa5 years akatora bhutsu idzi achipisa, saka zvikureva kuti hatina rwendo. Pa5 years bhutsu idzi dzakatora akatakura. Saka adaro ndakaita mwedzi 1 tasiyana, ndikazenge ndawana basa kudharwenukura ndanga ndakushanda. Ndiri mukushanda muye, saka iye anenge ane munhu akamuudza kuti mukadzi wangu usingagoni kumuchengeta, apa iko zvinhu zvatochinja 1. Saka akazoya kumba kwangu kwekwandainchigara, ndokusvika ndokundirwisa. Saka ndopa nechimiro chechigunwe ichi akatsenga chigunwe icho chichi nekunge akandidzipa. Ndofunga ndakazomuka yamangwana yacho makuseni ndiri kuhospital. Saka zvadaro mumwe wangu akati imwe mari anokwanisa kuburitsa yekuti ndiende kuchipatara, imwe yacho hakwanise kuburitsa, zvira kuti inini ndindizvitsvagire mari yeurema hwandipa ikundikuvadza kwakanga aita. Nyaya iri pachena ndeyekuti iyeye mumwe wangu pari apa aitsenga chigunwe ichi, akachitsenga atsenga zvira kuti pari pane ropa rake, ropa rangu inini riri paari. Nekuti atsenga chigunwe ichi hachina kudambuka panguva iyoyo, chakange chagaika gaika mukati, mabhonzo aita se adambuka. Saka kunge kune chimiro chechironda kunze mukati, bhonzo ranga raparara. Saka panguva yandikazotarisira kuti ndichafamba ndichirapwa, chigunwe chii chakange chatoparara mukati. Ndino ndakanzi ndichatanga kurapwa maronda ekunze, chizoita se kana chinge chapora maronda ekunze ndozoiswa plast, but it was too late nekuti bhonzo remukati ranga rahofu. Saka ndakatanga kuora chigunwe ichocho, saka ndakazonzi ndinopedzisa kukaranda. Saka imwe mari akati anogona kubvisa, imwe hakwanise kuita se kuibvisa mari yekuchipatara. Zvadaro ndarapwa ndaita sei ndapora. Pakazoita chimiro chekuti akanga akunditera, nyangwe ndakaenda kumaminda ainditera achiti ndoda kuuraya kwandirambire chii. Saka zvadaro auya kumunda kuye ndakazoona kuti ini kuramba munhu achindifudza hazvina kunaka, nekuti anogona kutondiuraya, nekuti paakandidzipa apa ndikazomuka yamangwana yacho. Saka ndikazoenda kupolisi kunopa ripoti
ndakati ndo chimiro chiripo zvani muda kuti avharirwe here kana kuti ndakati ini hasuda kuti avharirwe asi nyaya iripo ndeyekuti ini ndakuda kuti asasvike kumba kwangu kana kusanditeera zvakachinzi chichigadzira inonzi peace order asi panguva yekugadzira peace order musange muchisangana naye panguva dzaanouya kumba kana kuti dzamunosangana naye mutize kusvika asainira samoni nekuti aende kudare kwamambo aende kudare kukoti kudharweni tozomuudza kuti yaari kutopara imhaka saka zvadaro ndaitangwa yekuti ndaibika kumba kwangu ndichinorara kwaamai vangu nekuti iye aiuya usiku achida kundirwisa pamba pandaigara saka ndofunga akauya musi wekutanga ndobva adaidzira kuti Stembiso ndiri kuzviziva kuti uri kumba kwaamai vako ndichauya kunokupisirai kumba ikoko saka ina handina kutaura hangu zvakawanda takangoramba ndichiita izvo kuti ndikwanise kubata mazuva anga ataura kuenda kudare kukoti kudharweni kuti anopuwa peace order yake saka zvadaro taita 2 days abva mukudaidzira akazouya ndobva agujura dhoo pamba pangu paye ndokutora zvipfeko zvangu zvese nevana mabhethi hembe dzevanhu 5 kutaura kuti inini vana vangu vaviri nezvitumba mabhegi maviri evakoma vangu vakashaya zvadaro akabva atora secheo ranga rine madocuments angu ekubasa nemabhethi mapasipoti nezvevana vangu ivavo vese nemacertificate ezvese zvandakaita saka adaro ini mangwana nacho pandakazoenda kumba kwendichinoona saka ndakasvika bhusi yakadhinda parodi ndiri kusvika kumba ndakaona dhomu rakavhurika ndokusvika mumba muye ndakaona musisina chinhu zvese zvipfeko zvese musina iwe ukudzwa here zvekutaura mukadzi wako uri kuti kudii nazvo chokwadi here kana kwete pikisa tinzwi ndinoti kwete ndinoti yakaitika zveshuwa mukadzi wangu takarwisana pakurwisana kwatakaita ndofunga takarwisana panga pari padhuze nepamba pavo ndobva achema kuti kunoda kuwaya ndobva vamhanya amainini namainini ndofunga pandakasvika pakuzomuruma ndinobvuma nokuti ndakarumwa namainini vamwe mainini vane chimuti saka ndakakwanisa kubata mudzimai wangu kwamainini kumusoro yavo mainini ndobva vatadza kundu wavo saka ruoko rwake rwekuleft ndokubva atibata zvavo saka inini kuti murume azvaishuwa ndakamuruma nekuti ruoko rwake right rwake ndikakwanisa kuzodaiwa robva rwaya rwega nekuti ndakabata vanhu so uku ndichida kurohwawo uku ndakabatwa chi uku ndakabatwa zvo zvechiwa ndinobvuma ichi kuti kuruma ndakaruma nopamusaka wokuti ndakanga ndabatwa iyo makorokota right ko zvipfeko zvaanotaura mudziyo mabhegi iye zvipfeko iyoyoyo inini handizvizivi ndakasvika pakutorwa nepolisi ndakaenda noita 2 months ndiri parumandi vachiongorora nyaya ndichienda mukoti vakasvikoona kuti handizivi ndakakwanisa kuita izvozvo ina ndisipo naindiri kubasa ndinovashandira kumufumairwa mpungu iwewe unoreva chokwadi kuti uyo ari kunyemera kuti wakatora zvipfeko zvake unochokwadi ndine chokwadi isusu kana takatarisa matauriro yari kuita mukadzi uyu nekurwisana kwamakaita iwe unoraiti yekudzoka uchitora zvipfeko zvekutaurwa nomukadzi uyu pamba ipapo nokuti unoratidza kuti iwewe une shungu dzokurwadza kuti andirwisa saka pano kufikisa kwawaita kutoita mukadzi uyu kuno zvipfeko zvawakatora pamba pomukadzi uyu kutaura chokwadi wataura kuti ndiri kupika ndichataura chokwadi nokuti inini ndakapenda ndakatopiwa mutongo wako ndakaita iyeyo chigunwe ndakapiwa community service 30 days ndikanzi ndiri mukoti ndikanzi une chichemo here ndikati hongu mama ndiri kukumbirawo ndiregererewo ndakatadza asi ndinodaura kuisa mudzimai wangu ndadaro unobvuma kuti ndiwovatseka hongu saka nyaya ine kupikisa ii ndiwokatora zvipfeko ndiwe ipapo kwete hapana marambiro unoita ipapo kwete ndoti nanzi agari pamba vake umukadzi atipengere uyu apengere makagara makore mangai 5 years pa5 years pane zvakamboitika hapana saka zvaari kutaura ri kunyepera daipapa ri kundinyepera pa5 years dzamakagara kundinyepera nokuti ndakagara naye 5 years pachivanhu chedu tinoti kudii kana munhu uchitora mwana wanhu no wakaroora
ati chicharodesero ya tine dambudziko ratange tisangana naro daiti mari yangu ndakaunganidza ndikangenda ana kuti ndichini pane dambudziko raiwanika pamudzimai wangu saka daiwadza mari yacho daiwadza kunoita sei kubatsira mudzimai wangu kuti tikwanise kuti akwanise kurarama imistake handisi kuramba kuti ndakamukwadza chiguru imistake ndakangetakutsvaga kutorarama kudya ropa romunhu ari mupenyesa izvozvo zvinotenderwa aiwa ndakamuruma ndisingati chimwe chake chikatoya chega utano ndikatobata ndati kudya ropa romunhu iye ari mupenyesa izvozvo zvinotenderwa Elliot, patete tichitaura pamune muchitaura tetakatiteerera izvi zvikuradza manirepo watika iwe ndakaruma ndichida kudhifenda wazvitaura izvi zvakuti akaisa aya handina kusanangura here kuti ndakadaiso mudzima Elliot papa iwo uchapaparika wazo hatina vanhu vakawanda pana uchapaparika wadzikama mambo avatongi vanoenzanisa ende vanoenzanisa vanhu vanoda kuenzaniswa ndatee takateerera wati wewe kutaura pakutanga ndakamuruma ndichitsvaga defense wazvitaura handiti anga andibata zvombo maoko ndakamubata ndoma ndikamuruma zvizhinji ipapo ndinoda kuti hokuwadzikama zvako waraiti manjani ndati Elliot pakutanga wati iwewe changamire ndibatsirei defense yangu ndeyekuti ndakarumwa nokuti ndakabatwa zvombo saka ndakazorumawochi wazvitaura nditeko ndakuvira nomanje wati fambe ndiwe futi munhu mumwe chete wakutaura kuti akaisa chigumwe mukamumira ndikuda kuti chete udhuze kuti wazvitaura hatisi kuti tiwirirane ipapo tiri kuti wazvitaura here izvozvo kana zvichipfudzika zvopfudzika wazvitaura here izvozvo kuti akaisa chigunwe mukamwa mangu wega wazvitaura very good mastatements iwayo kana kumudare akapikisana ari 2 dare harina chiviri chechipiri charinoteverera rinotoratidza kuti kunyepera dare mira ndo zvatatu munga kugona kutaura kwavo kuti wewe wati kutaura changamira nditi unoona wakapeta muramba uri munzanga dzako kotika idzi uri munyoro mukadzi wako tichakubvunza kuti uri kumuda here mukadzi mbozi mukadzi wako wakaratidza kuomarara isi nyaya iyi ndeyepolisi asi munomutirekedza kuti tikuyananise apa usitokwanisa kupindura kuti mukadzi wako unomuda nokuti isi nditikuda kuti nyengetedza mukadzi wako tikuyananise nokuti kovati tange maenda kwamambo nei nyaya yakatotongwa yinzwa akashamwari kana yakatotongwa kana yakunoku manje inzwa akashamwari iwe nharo dzako manje nyika ino inomhanyiswa nemutemo miviri kune general law Dutch law ine major street ukatongwa criminal wazwa criminal assault GBH rape murder hadziwi kuno ndodza ukatongwa pamajor street kana ukatopika ukapfikira nyaya idzo dzokudare rakakodzera ino inonzi customary court wanzwa yaane makuna mukati yokutsenga munhu uri muzvipenyu uchidya ropa 2 kana ukatodya nemistake hazvitendere 2 kututa zvipfeko zvemunhu handiti mambo vanogadzirisa iwe uda kugadziriswa kuti ukwane kupinda nepabhodhoro wakakurumwa kai ufare uri pasi kuyakuya nevamwe asi ukaramba ukakakavara uri kuvanza mbambo ukati ukasimba
Ropakupa. Zoti ipapa zvishoda wangoti changambire takatadza. Ina handizokuramba kuti yakamira. Wabvuma kuti ukatadza. Ndokungapa mandibvunza kutanga ndabvuma kuti mhosva ndinoiziva. Yes. Handidika. Kasi inini chandiri kunyanya kupikisa ndechekuti inini ka zvehembe handizvizivi. Asi kumuruma mudzimai wangu ndakamuruma. Yakupa. Tapita munhu tese tikabuda munhu mulidzwemba ine yakwana machaya yasimu antabadela tisapinda munhu saka urkuramba sekiyaaa kuti ndiwakatamba komabhefu izvo zvazvizvi amai mabhefu asati akwanika mabheta anotowanika zvese nemasertificate ezvanga ndaita asi kutowanika ende iye nekuti akatodaidzira kuti inini zvinhu izvo zvandipe ndakakudzosera paakatora akatotaura kuti panyu pamai ako pamhata zvinhu izvo ndindazvitora enda ufa wakazviwana ende basa racho ndakuona kuti uchaenda nei ende hembe ndakuona kuti kubasa kwacho uchapfekei ende ndikushamisika nekuti ari kuramba kuti haana kutora zvipfeko zvangu imbavha ipi inoyanura pendi yakalayinikwa bheka yanikwa palaini mumba ende imbavha ipi inogona kubvisa kasechoka nemabhethi yayo nezveuyu zvekuchikoro zvandakapasa izvozvozvo mudenga wozi mbavha inotora zvinhu izvo zvoita seiyo tovhura unoti hazvina basa ende mbavha inosarudza chi pane mhosva kushayika kwembatya nemabhethi mumba zvakaitika uyo abva kunopika iro atobva kunopika pane mhosva dzokuzviparira pozoita mhosva dzokuparira dzinza muziva izvozvo zvoga munhu unofanira kuzvitya zvaiitwa navakuru vedu kumashuwo ozati kumashuwo vakuru vedu vaipunzana vachiita zvese zvese nanhasi mbudzi dzacho dzichirimo saka isisi nomaegisi ataanayo nomadzidziri atazviitawo takuziva kuti ngosi dzakadi dzakaipa saka ndakada kufunga kuti dei wanga uri mumwe sekutaura kwatiri tapananga uziva kuti kutongana kwatiri tapanangana kuita zvekutonga mhepo dzekumusha kwako iwewe nemhepo dzemukadzi dzakagara dzekuti kuti akagara matare yako iwewe kujaka wakaita zvimuchoni saka dei wanga uri mumwe ungadei wanyatsokuteerera kuti kuzvinokana zvadai ndoita sei mambo vakuchenura ugone kuraramisa dzinza zvakanaka saka ndambonzwa inini mudzimai uyo achitaura kuti iwewe wakatora bhutsu dzake wakapisa inini ndinasawira vangu vepamba pandinogara ndo vakatoti koyo bhutsu dzauri kubvisa mukadzi uchimutorera bhutsu dzese uchadziita sei bhutsu dzauri kutora idzodzo zvokachinzi naiye zvitori nani kuti ndipise saka bhutsu dzi handina ruzivo kuti akazodzipisa here asi akatodzitakura akaenda nadzo akazouya kuna mbuya vangu mama twamuna juni akati ndanchikumbira kuti munomudzosera bhutsu idzi apfeke nekuti kunze kuri kutonhora ndopandakamuti aiwa ini handikwanisi ambuya handikwanise kutora bhutsu idzi iye chaakadzisa chipe sapa paakambodzitakura achienda nadzo zvikuru kuti ndandisina kodzero yekudzipfeka iye ngaagari nebhutsu dzake nyaya yebhutsu iyoyo ndina ini ndauya naamai vangu nehanzvadzi yangu hama dziri murume hama dziri mukadzi vakagara kuvedari sungunukai kana panano anokuredzawo poindi yake vasati vabvumwa anomuonero aitawo pamwe ndingakusvikei munotokuaa vasati vabvumwa vabereki avo vana changamiri ndakuda kubvunza amai mune vana here nomunhu handina asi ndine vana vangu
vana ndevenyi nomurume uya una vana vamakaita zvakazotanga kushaira vanhu mushure mokunge vanetsana nesakazosvika singashairi ndinombobva kuti sei amai vangu vachiita zvinhu zvichioneka zviri mumama baba avaziva ujeni ndopazishaira ndinoona sekunge zvinhu zvakashayika pamba pemudzimai zvine ukama hwevanhu vekurwadzisana nekurambana kwavakaita. Saka zvinhu izvozvo zvine ukama humwe chete. Hakuna baba ingadoko munoona zvinezvo, asi kune vanoda kurwadzisana zvine ukama humwe chete. pakati penyimi baba ndimi muning'ina ndinotenda amai ndimune mwana akagara alright tichatanga kubvunza imi amai kuti mungatibatsira kuti munochiziva chiitiko chakaitika mukati memusha muimba yemwana wenyu achifambidzana nemukomana wangu ini chandoziva ndekuti shuwa vakafambidzana pa5 years hapana kana chatakapiwa kuti zoti kuno mukwasha tatakangogara chiti sevanhu vari kuwirirana hazvina basa hapana kana chaakabvisa mukwasha takati anga vachengetani zvavo pakavasiyana ndobva arumana chigumi pakuruma pazuva raarumwa chigumi iroro akashedzera amaenda kwaari ndikatamhanya tichisvika kwekwe tikaona uyu shuwa akaita sei akatoruma akatozvikoita zvekutakanuhwa kuruma kwaakaita naamainini wacho mwana munin'ina wake uyu akasvikomutakanura kudai akaruma chete amutakanura ndobva uyu bva atosara aripo izi ndobva taenda kuchipatara naita takuti haya motikari ndokuzotakura uyu naye kuchipatara asingagone mangwana achina kusei ndokuzoona kuti munhu aita sei right ndokuzi kugara kwaakaita nechigumwe ichocho chikagara chikaora kusviba kuti svii uroko hwese ukanzi hwakunodimurwa hwakuenda kunodimurwa hwobva achikotariswa zvinzi aiwa chigumwe chete ndochaita sei ndochashata uroko haunaita sei hauna kushata ndobva kwadimurwa chigumwe ichocho nenyaya yake uyu vanga vagarisana makore 5 pasina kana chiripo kana sendi tikati vanaka vari kuwirirana zvavo ende tasina kana kuzvitarisa ndo zvaachaita sevanhu vanga vakagarisana mune zvakanaka notenda mai kutaura kwenyu ndima amai vomwana ndina amai vomwana nyaya zvipfeko zvese akatuta zvitumba zvakabva kuchiweshe zvemukoma wake akafa vairi zvanga apiwa mabhegi maviri ese kusara kumusina akatuta kutumba kusara tina kana chinhu kana mapureti mabhaketi aitodurura mvura uyu achidurura pamurova ipopo achidurura mabhaketi achidurura achita zvinhu zvese akatakwa nemabhaketi ese mumba mukasara kusina kana chinhu mukoma womunhu tambozvi zviviri zvitatu kuti pane zvamukupikisana here zvamukupikisawo kuti kana zvamukuziva pamusoro pomunin'ina waidi nomudzimai wake pamusoro ichakana ini handina chandopikisana handina chandoziva kwavaibisana vanga vari padhuze nepambuya vake face to face apa neapa ndokwaigara pa5 years nditaurirei kana ari mukuwasha wei pa5 years achikubatsirai zvese zvinodiwa kuma huna kuita munotadza kuti mwana mukuwasha tikotuma ine 5 years kutaura kwenyu mataurireinitayani imimwana parida kuti mwana wenyu kwaakaura achaakabvisa iyani ini handina chandopikisa handina chandinoramba haana kuroora zvishomani ari mhosva nepamusoro kuti pavaigara ko imi mbotaurira Ini inini makarota
mwana wewe Munikina wangu. mimi nani pesa baba asira uri mkomo Yes. isikane uno kugara nemukadzi kana nemwana womunhu nyange mukaite mwana kana musaite mwana unofana kuroora handizvo izvozvo uyu mukomana ane mhosva yekusarora yekudeura ropa kwakaita akakanganisa upenyu hwemumwe wake zvikumwe zvachota achashandirwa nani hapana handii yo murume ndifunga wawanza mawitness apa ndichaunopirisa watindilopika nditi apa zviri pachena witness tianayo saka tiite fanira zinyaya dzedu tipedze because hakuna kwatinonyengeta toiti next court yeah. Okay,